Malonzi, oi, titukuza mkuru, oi, baba moto, oi, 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 oi. Tuwayare bataka nyarara, tichiwona, zvedu tichingo ita seti singaone. Baka titi gototi, votora imwe mboma voti gototi. Aiwa, zvichamboda kunyarara, hazvichada kunyara. Zvakuda kutongwara, zvakuda chimambara. Kuzai Prince Bara, kusiri kufande kupita parara. Zvakuda plan B, zvikaramba plan C. Chenjera tasvika plan D. Tochirei kune isina sugar tea. Zvakarohwa nemusombo daiwanga uri muzi. Zvakanirova ingoma, baba moto ngoma. Mabanditi ngoma, faya koloso vese nemakafa. Zvakanirova ingoma, baba moto ngoma. Ma HK rova ingoma, ma conquering family ne mafia 19. Zvakanirova ingoma tivhurike, muchaona vese vakutaike. Anowira pasi pashaike, tisu vanhu vacho boys musababaike. Vasarambe vachiti chovha sebaike, kuti kanga vachiti chetatu roiko. Vouya usiku voti roya kakaike, vakasviba mwoyo kuundenda namalaike. Zvakanirova ingoma, baba moto ngoma. Mabanditi ngoma, faya koloso vese nemakafa. Zvakanirova ingoma, baba moto ngoma. Ma HK rova ingoma, ma conquering family ne mafia 19. Taramba kupaizwa futi, havati bopi. Kuda kuti kondirola kunge popi. Vanofara kuona tichidya nopi. Zvakatakwa zvakatakwa ndiyo yava hobi. Malo ndaramba kusvika 40, ndichirarama zvehafu hafu kunge shoti. Penyu hwacho hwakufamba toti toti, tocheuka semukadzi waloti. Zvakanirova ingoma, baba moto ngoma. Mabanditi ngoma, faya koloso vese nemakafa. Zvakanirova ingoma, baba moto ngoma. Ma HK rova ingoma, ma conquering family ne mafia 19. Nguva yarebatakanyarara, tichiona zvedu tichingoita seti singaone. Vakatiti gototi, votora imwe mboma voti gototi. Aiwa, zvichamboda kunyarara, hazvichada kunyara. Zvakuda kutongwara, zvakuda chimambara. Bunzai Prince Bara, kusiri kufande kupita parara. Zvakuda plan B, zvikaramba plan C. Chenjera tasvika plan D. Tochirei kune isina sugar tea. Zvakarohwa nemusombo daiwanga uri muzi. Zvakanirova ingoma, baba moto ngoma. Mabanditi ngoma, faya koloso vese nemakafa. Zvakanirova ingoma, baba moto ngoma. Ma HK rova ingoma, ma conquering family ne mafia 19.